Hi guys, welcome to Tife Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya guys. Salibonani linjani muri sei kuma TV ese enyika. Nyaya yatauya nayo inyaya inototyisa yashamisa vanhu. Zviri kunzi Tynwald kwakawanika box remwana mudiki mucheche. Asi padivi pacho paine mbatya dzemwana mucheche. Guys, musakanganoti kuTynwald kuri kurehwa kundekuya kune bhazi riri kunzi rakabheuka rakatakura vana. Saka vamwe vakuzvisanganisa vakuti izvi zvagara zvichireva kuti pane zvichaitika zvisina kunaka, because zviri kunzi box iri rakawanikwa before kusati kwaitika accident, of which vamwe vanhu vati izvi vanhu vari kubisa nhumbu kuchikoro ikoko. Vamwe vadedzera kuti pane zvishereketwa zviri kuda kuitwa ikoko kuchikoro ikoko. Saka guys, ini handizivi kuti munoti kudii kana makatarisa nyaya iyi, because vamwe vanhu vadedzera kuti sezvo box rakawanikwa before accident, vanhu vakadii kumhanya kuti vabvunzisise kuti chii zvine zvichirevei kuti kungowanikwa box remwana mucheche padivi paine mbatya. Saka guys, ndo nyaya iripo. Vamwe vadedzera kudai makaenda kun'anga, vamwe vakadedzera kudai makatsvagawo vamwewo maprofita anoziva nezvenyaya idzi akakuudzai, pamwe maybe dai takatosevha upenyu hwevanhu vakashayika. Saka ndo nyaya iripo guys. Vanhu vari kusanganisa nyaya yakaitika yebhazi riya nenyaya yecoffin iri kunzi rakawanika. Vamwe vachema vakati chii chiri kumboitika muZimbabwe. Vamwe vanhu vadedzera kuti zvakutotyisa izvi, tinoendesa sei vana vedu kuchikoro kana taakuona zvinhu zvakadai so. Vamwe vadedzera kuti zvishereketwa zviri kuda kuitika. Saka ini handizivi guys kuti chii chaizvo chiri kumboitika muZimbabwe. Imimi munotiudzawo, please comment down below munyatsotiudzawo kuti is it true here kuti box rakawanika kuTynwald kana kuti rakawanikwa kune imwe nzvimbo kune vanonyatsozivisisa nyaya yacho, asi nyaya iri kuti rakawanikwa ikoko. Thank you so much. Don't forget to subscribe. I'm out.